vadikani mufaro wangu kusangana nemi pachikuva chemhemberero patinogara tichitaura kuti kugona hakuna zera. Vamunoona vanodaidzwa pachikuva chino ndivo vatiri kudada navo, ndivo vatiri kusumudzira mupururu, ndivo vari kusumudza rupawo rwedu rweZimbabwe. Tinoda kutaurira nyika yese pasi rose kuti kuZimbabwe mufunge variko. Asi hatigona kupinda muchikamu chanhasi tisina kutenda vakocheri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kuti isu nemi tibatane kunyange tiri kure nekure. Tinotenda zvakare shamwari dzedu dzakatipa musha uno vewamambo Space Creations. Nhasi ndine chisikana chakadengezera zvakawanda mumusoro wacho, asi regai ndimbokupai kayaya munoti macomments ndikabaudzwa zita izwi rechirungu nai. Aya macomments takanyorerwa patakaita nababa namai Charamba. Ndinoti handione ndongonyurura, nhasi ndanyurura matatu, asi iwewe ramba uchinyora yako ichasvika chete nai. Iri pano yabva kuna Tena Makeys. And they are singing without instruments, but it's like I'm hearing 5 voices and guitars. Such amazing talent. Zvechokwadi vane chipo chinoshamisa nai. Tinokutendai nokutiteedza. Imwe iri kuti Pastor Charamba panyaya internet use apo marova nemo chaimo. Many people are using social media negatively. Aiwa, izvo ngatizviregei nai. Zvinongoitwa nembwende chete kushandisa masaisai zvisiririzvo. Imwe iri kuti yabva kuna Beauty Dengu. Wakadii yako Beauty? Hanzi Mwari vanotaura mukuimba kwenyu. Chengetwai naMwari. Ndadzidza zvakawanda pano. Mwari havachinje, vanoramba vari Mwari kusvika kumagumo. Ndadzidzazve kuti chiKristu chinofambirana netsika dzedu nemagariro edu. Ndinokutendai. Saka regai tipinde munyaya yedu yanhasi muone kuti chimandara chandinacho chinonzi ani. Wakadii yako mwanangu? Ndiripo makadii machisama. Aiwa, ndinofara zvangu upenyu nemabasa zvakadii. Aiwa, tiri kuchengetwa naShe. Aiwa, ndoziva kuti kazhinji kana tiri mukati memabasa iwaya sezvanambotaura kuti unodengezera zvakawanda. Asi kasatapinda rega ndimbokukorokodza kabhuku rako. Ndinoda kukukorokodza nebhuku rako tisati tambokurukura kana zvimwe zvinhu. Muri kudoba sikana, muri kudoba. Aiwa, tinotenda. Aiwa, ticharitarira muhurukuro yedu. Ndinoda kuti uzvisume kunyika kuti ndiwani, nekuti ndoziva kuti tine mazita akawanda. Mamwe ndeemadunhurirwa, mamwe ndeemabasa, mamwe ndiwo chaiwo atinobarwa nawo. Iwe kunyika unonzani? Ini ndakabarwa ndichinzi Tendai Chakanyuka. Repakati rinonzi Jennifer. Handinyatsourifarira zvangu asi zita rangu. Ndakaita makore akati wandei ndiri panepfenyuro ndiri mushamarari. Ipapo ndaizivikanwa nerekunzi Sweet Thang. Rina THA kwete THI. Ndiri mudzimai asvika pa5th floor. Ndakasvika manje pa5th floor. Makorokoto asi uchiri chigadairwa chichekererwa cheshereni. Tinotenda mama. Ndiri amai, ndine mwanakomana ane 20 years. I'm a sister, ndiri daughter, ndiri mushamarari. I think ndo zvandingangotaura kuti ndiri munhu wekushamarara, ndiri munhu wemedia. Ndinokutenda chaizvo. Ndinoziva kuti Mwari vakambotipa mukana wekushanda pamwe chete. Ndisvozvo. Uchishamarara chaizvo, uchizvikwanisa izvozvo. Ndinoziva kuti basa rekushamarara nguva zhinji, zvikuru sei kana kuri kuredhiyo, unenge usingaone vanhu vauri kutaudzana navo. Kakubatana kaye, kakunzwisisana navo, zvinofamba sei, munozviona sei? Nokuti inini ndinomboitawo zvekuredhiyo, ndoenda kuchivhitivhiti, asi ndinoona kuti kana kuri kuchivhitivhiti pane kakunzwisisana, kakutarisana mumaziso, kakuonana kuti munhu ari kufara here kana kuti akasuwa. Asi kuredhiyo hakuna. Imbondiudza kuti munobatana sei, nokuti munei muchisekerera, muchifara, muchidini.
Maichisamba ndofunga ndosaka vamwe vachitaura kuti kunge uri paredhiyo ka unofanirwa kunge uine kamwe kaelementi kekusanyatsoita zvakanaka nekuti dzimwe nguva zvechokwadi hauzive kuti vanhu vari kuteerera here. Inonzi nevadiki heredhunyaitisi kekupenga kakusakuita mushe nekuti hausi kuziva kuti vanhu vari kuteerera here. Mazuva ano hautozive kuti mune magetsi here pamwe ndikutaura ndega. Asi ndinodayira chinhu for inini hangu chinhu chandiri passionate nazvo nekungofunga kuti Mwari ka ameno ikoko ini ndiri kuita chinhu chandinofarira. Saka mazuva ano kwanewo maintaneti ekuti unenge uchitoona pakombiyuta paipe kuti aiwa ninge ari kuteerera zvishuwa. Kare patakatanga kwakusina izvozvo Maitsamba. Kwanga kusina waingotaura uchingoenda zvakadaro uchingoti Mwari ka ndofunga variko vanhu ikoko. Aiwa ndizvozvo. Ndinoziva kuti mabasa kareko wataura kuti uri mu5th floor asi undivhundutse nekuti vauri kutaura nawo muno vakatodarika 7th. Saka ndinoziva kuti kana muchinge muri mumabasa sekudhara kakuta kwanga kwakaita kwaive nemabasa aigara akarongerwa vanhu kuti imimi masikana muchanoita manesimi, imimi muchanoita vadzidzisi, kama vadzidzisi vechikadzi vachinzi mamistress ava machichi. Handizivi kuti iwo mukukura kwako hauna kusangana nazvo here zvekugara wataurirwa basa? Ini Maichisamba ndakakura ndiri musikana aitinetsei nekuti ndaiziva zvandiri kuda chaizvo chaizvo. Ndofunga ndichiri kuprimary pato kumagrade 7 ndaiteerera radio chaizvo. Kune yainzi radio 3. Saka ndaiti even paholiday paipai ndosvika kumba ndovata pakapeti ndichiteerera ndakatarisa speaker kuti chii chiri kuitika imomo munhu ari kuise. Saka ndaiziva I think kubvira ndiri mugrade 7 chaimo kuti ndoda kuenda paradio. Zvekuti pandakazopedza form 4 aiwa ndaenda taura nevabereki vangu kuti zvekuUZ2 uko inini hangu handisi kuenda. Nekuti taiziva kuti mazuva ivayo kwaive neHarare Poly ndo yaiofa diploma remass communication. Saka ndandagara ndotoziva kuti handisida kuenda. Makorokoto chaizvo. Ko vabereki vakati chii pasarudzo yako? Vabereki vangu vanga vari vadzidzisi. So kuti utaurire mudzidzisi kuti handisi kuda kuita degree ndofunga munopaziva kuti pakati ome. Ndinopaziva pane ki ndizvozvo. So ndakaita kakumanikidzwa kuti enda kuuniversity. Kana uchizofunga hako zvimwe zvaunoda kuita izvo asi wane degree rako. Asi ini semunhu aiva akati omei musoro mazuva iwayo. Ndakaenda zvangu kuA level asi mukazoverenga bhuku rangu inyaya yandinogara ndichitaura kuti 2 years dzeA level idzodzo dai zvainzi makore anodzoserwa mashure ndadzokera Maitsamba ndanodzidza zvandaifanira kuita chaizvo. Nekuti ndakaita kunge kakuda kusvotesa vabereki kuti matiti ndiuye ndiri pano 2 years ndendiripo asi hapana zvandakaita. Aiwa ndakatamba zvedi nekuti ndaiziva kuti handisida kuenda kuuniversity nindine kwangu kwandakananga. So hazvina kunyatsobuda zvakanaka paA level obvious nekuti zvanga zvisina kunyatsomira muzvi. Asi ndakabva ndakaona kuti ndakatsamwisa vabereki vangu zvokwadi. So ndakabva ndangozviudza ipapo kuti ndoda kuvadadisa. Ndoda kuvati vazoona kuti aiwa zvandasarudza zveparedhiyo hazvisi zvinhu zvakashata. So ndofunga nemakore kufamba kwemakore nekuzoona kuti aiwa mwana uyu ane chipo. Ndakaona kuti vanga vakutodada neni chaizvo. Vanenge vakutonzi kana vakakwazisa kunzi ndini kamai vemusikana uyu, ndini kababa vemusikana uyu. Aiwa regai tivati pamukana uno tinoda kutenda vese vakakurudzira nzira iyo, vangave vabereki, vangave hama, vangave vashamwari. Asi togara tichitaura panapa kuti ngatigarei tataudzana nevana, ngatigarei tanzwanana navo nekuti mazuva ano tinosarudza munhu nemunhu anosarudza zvaanofarira. Isi tinongomubatsira chete kuti nzira yake afambe isina munzwa. Hatichamunyongora zvataita kare zvekuti iwe uri kunanga kuchipatara, iwe uri kudini, nekuti dzimwe nguva vana havazozviita nemufaro. Tinogara tichitaura kuti mabasa achawanda kana nyambo chaidzo yakunzi comedy ratobasa chairo. Ndinoziva kuti muupenyu hwako wakamboita mutungamiri, kuita station manager. Imbopinda nayo toni. Zvinorevei munhukadzi mazuva iwayo kuve uri station manager? Nguwani iyi Maitsamba ndofunga yakauya kwandiri ndisingambozvifungira. Inotouya kana nekugona tendai. Aiuye chete kai. Saka ndakanzwa kukurudzirwa zvikuru kuti vanhu vaona ndakakodzera
kuti ndinokwanisa kutomhanyawo nacho chinhu icho chitonzi station manager. Saka nguva iyo yanga yakatiomera zvikuru kubasa kwandaishanda uko panyaya dzemari. Ndoziva kuti wakasununguka zvangu kutaura kwawakashanda. Ndoziva kuti wakashanda panhepfenyuro 2 here kana 3. Taura zvako wakasununguka. Ndakatanga kuZBC ichiri radio 3 mazuva iwayo ndobva yakuzonzi Power FM. So ini ndakamboti mirei payakamboenda kuGweru paya nekuti ndaive nebasa kuno radio yanga iri part time. So ndakambosara kuno ndobva ndazodzoka kunana 2009 vaakudzoka kuno kwachibva kuGweru. So pane nguva yekuti kubasa kwedu zvinhu zvasinonyatsomira zvakanaka panyaya dzemari, panyaya dzekuwana masalari edu. Saka ndonguva iyo yandakapuhwa chinzvimbo ichocho icho chekuti zvainetsa kuti umotivate vanhu kuti vedu ngatishande ngati. Asi inini sekuti ndanga ndiri mumwe wavo zvanga zviri nyore kuti ndivati vedu ngatifambei nechinhu ichi nekuti ndainzwisisa kwatiri kubva, ndainzwisisa matambudziko atinosangana nawo sevashamarari. So ndakaedzawo chaizvo nepandinogona napo kumiririra vamwe vangu kuvakuru vedu kuti vedu kuti basa redu rifambe zvakanaka tinoda zvakadai dai dai. So yanga iri nguva pfupi hayo, handinozogara nguva yakareba ipapo, asi ndinoona kuti panguva iyoyo ndakasiya chidhindo. Ndizvozvo chaizvo inini ndinoyeuka une chapupu. Aiwa ndinozvitenda. Vadikani, muri kunzwa mashoko ekurudziro atiri kupiwa panapa naTendai Chakanyuka kuti dzimwe nguva tinomboomerwa, dzimwe nguva zvinomboita sezvapora, dzimwe nguva zvodini, asi zvinongosumuka. Chinosumudza basa, chinosumudza mweya yedu, mabatiro edu, mashandiro edu, mafungiro edu, nekuti zvese zvikarara chokwadi tinopedzisira tazorara murufu chaimo. Ndoziva kuti iwewe sekutaura kwanamboita tisati taenda pabhuku rako unodengezera zvakawanda. Unoita iye yatinoiti tikada kuitaura kururimi rwamai, munhu anenge achitungamira achiita zvinhu anongonzi mushaurisa ari kushaura rwiyo, asi pamwe tinge tichimuti director, vamwe vachiti MC, vamwe vachiti chi, zvine mazita akasiyana siyana. Ndoziva kuti izvozvo unomhanya nazvo, uDJ unomhanya nazvo. Ngatimbopindai mazviri zvinodini kuti vanhu vakamirira kunzi DJ vari kuuya votiona inga zvapanenge pane handbag ndizvozvo mufuke maichisamba patasvika pano 2025 unosvika zvechiwa pane chimwe chinhu wedha muchato kana ifunction munhu anozouya achikuti mwana wangu inasana mbona munhu wemukadzi achiita zvauri kuita izvi iye 2025 unousho. Zvinhu zvinogara zvichingondidekadza mwoyo wangu kunzwa vanhu vachiti watigonera. Ndinofarira chaizvo zvekuita zvekufamba nechirongwa uchishamarara MCing iyoyo. Pandasvika izvinezvi I think ndasvika pakuti ndinoprefer kunoita MC pane kunoridza. Takambomhanya nechekuridza ichimai chisamba chiziva kuti Friday, Saturday, Sunday uri pamzinda, uri kupi, uri kuti zvinhu zvibatane. Pane nguva yazvakamboita mari zveshuwa. Ndizvozvo chaizvo. Asi unozosvikawo pakuti ndaneta kwane vana vadiki regai tichisiya vana zvekuridza izvi. Ndizvozvo chaizvo. Asi once in a while musi wasvonhu rapera MC Saturday chaiwo pane madzimai aita vanotamba golf. Vakati tiri kudawo kuridzirwa nemunhu wechikuru anonzwisisawo music yedu yechikuru. Saka kwakadaroko aiwa apo neapo ndinoenda kunoridza. Asi mukanditi MC ndipo pandinobva ndanyatsonzwa kuti ndiri panzvimbo pangu chaipo chaipo. Ndazvifarira zvauri kutaura mashoko akanaka anokwanisa kutibatsira tese kuti zvinhu zvacho zvinoenda zvichiita zvinonotisandukei zvishoma zvichinoti iyo nyaya yauri kutaura iyo MC ndaimbomhanyawo nayo chaizvo kunzi ngavauye vaite MC kuno ngavauye vaite, asi zvinezvo ndasira kaimima naTendai nekuti pakusumuka pakugara zvekare kana uri MC unofanira kunge uri munhu akarongeka uchiona kuti zviripo zviri kufambika here, nguva dziri kubatwa here, zvakare uchipedzisira kuzoenda. Saka izvozvo zvitanda zvinogovanwa zvichipanana. Zvatinongoita zvekupanana mhute izvozvo mashoko echenjedzo atiri kupiwa pano, mashoko ebasa nekurudziro. Wakaita chimwe chinhu, ndoziva kuti zvakawanda zvatingatauri pamusoro pako zvawakadengezera, asi chikuru chakandibata ndiro bhuku rawakanyora iri. Bhuku iri
zvanga zvaita sei nekuti pane chinokusundaka ndizvozvo haungotanga kuti tingotanga tabata bhuku iri rinodakadza rinotandadza rinoyevedza wakarifunga nguva yakadii ngatipindei mazviri bhuku iri Machisamba ndikakuudzai kuti ndakaritanga riinhika kana nemi handifungi kuti pane munhu akambotora nguva sei yandakatora kunyora bhuku iri asi ndingangoti 2017 ndakaerekana ndangu basa rapera ndizvozvo basa kwedu kuZBC uku zvangu ndisingazvifungire ndisina kuzvirongera ndisingatombozvitarisira basa hapasisina ndozvinoita upenyu dzimwe nguva nenguva iyoyo pane shamwari yangu akandipa rimwe bhuku reumwe DJ wandaiziva wekuAmerica uko ndidJ uye aiimba so musikana shamwari yangu yakandipa bhuku iri akati tendai imboverenga bhuku iri I'm sure unorifarira zvishuwa ndakaverenga ndichangobva kubasa mazuva iwayo bhuku iri rainzi Have You Met Miss Jones? Miss Jones ndozita rawo so ndaverenga bhuku riya ndikaona kuti aiwa isusu sevashamarari kana kuti vanhu vanobuda pamaredhiyo nematv munhu kana achindinzwa kana kuti achindiona zviya zviya ane mamwe mafungiro nemaonero aanondiita kuti tendai munhu akadaidai zvimwe zvacho zvinenge zvisitombori izvozvo saka ndinofunga kuti ende ndichikura inini ndaiona kunge semunhu ndiri munhu anenge asinganzwisisike kuti vanhu vanondiona kunge ndiri kutaura zvakati kana ndiri kufunga zvakati apa hazvisitori izvo ndaigara ndichiti pachirungu I'm one of the most misunderstood people so ndaverenga bhuku raMiss Jones ndikati aiwa regai ndinyorewo nyaya yangu kwete kuti ndaifunga kuti ndinofanira kutsanangura zvandiri kuvanhu asi sekuona kwamuri kuita title yebhuku iro ndozita randaishandisa paredhiyo ndizvozvo ndikuiona the sweet thing ndakabva ndaisama akawanda kuti tirege kurasika pakutaura thing apa nekuti ndinoona vazhinji even makore ese nanhasi vanongoti kunonzviti thing vanhu vanenge vangutofunga zvimwe zvinhu mai vangu chaivo vakandigarisa pasi Machisamba pandakatanga redhiyo vakati kuiwe uri kuita seiwo kutaura chii kutaura kudaro sei pajekereri uchitaura zvinhu zvakawanzika ndokufunga kuneta vanhu so ndakazoti regai ndinyorere riri bhuku ndisanongere kuti zita iroro rakabvepi uye ndikazotaura nyaya yeupenyu hwangu mafambiro andakaita munozoona kuti aiwa zita iri riri kutaura nyaya yeattitude yaive nemusikana uyu daiva munhu ari staponi munhu anotaura kuti chandada ndichocho watingati kana toenda kumutauro wedu chandagwinyira nokuti kana munhu ari chandagwinyira akati ndiri kunanzva dombo iri anorinanzva chete asi iwo pauchandagwinyirawo pane zvawakaona here zvinobatsira muupenyu kuti kana munhu aita chandagwinyira Machisamba uchandagwinyira wakanaka asi dzimweni dzenguva I think pakurarama kwedu ziva pekubhalansa zvinhu nekuti dzimwe nguva tinoti chandagwinyira apa pane vechikuru nevamwe vari kukuudza kuti nzira yauri kufamba iyo kaiko wadii kudai so asi iwewe ukaita chandagwinyira uyo asingateerere zviri kutaura vanhu vachingoti zviyamu ndizvo zvinogona kupinza muna taisireva so zvakakosha kuti ndiri muchandagwinyira hongu asi regai ndionawo kuti vamwe vari around me vari kutii ndizvozvo mashoko akanaka echenjedza atiri kupiwa pano kuti kunyange ndikabata chinhu changu ndichida kuti regai ndimbonzwa vaviri vatatu kuti vanoti kudini zvikuru sei vanenge vari pedyo nesu vakatitenderedza wataura zvechokwadi zvekuti vanhu vanoita vashamarari zvikuru sei vemuredhiyo vasinganyanyoonekwa munhu anenge aine mafungiro ake kuti varefu here vapfupi here ndosaka muchiti kana wasangana nonzi ndimi here imi asi izwi kunge iro kunge zvazodini saka ndinozvitenda izvozvo pamukana uno regai titi tasangana venhepfenyuroka regai tikutendei vadiwa tariri nevateereri kuti zvatiri zvino izvi tendai chakanyuka amai Chisamba ndimi makazvivaka ndimi makazvigadzira mazuva anonzi tiri chinhu chenyu nai tiri zvinhu zvenyu tiri vanhu venyu saka tinoteerera apo neapa ndinoziva tendai kuti kana uchinge wanyora bhuku zvese zvaunenge wanyora zvakakukoshera wazviunganidza wazvisefa wazvifunga wasarudza kuti izvi ndozvandinoda kuisa kunyika asi pane zvimwe zvaunodzama kudzika tikakwereta mazwi ari kutaurwa emazuva ano kuti ndadhipisa
iripo here chapter unofunga izvozvo? Hongu Maisamba. Bhuku iri ndofunga vari kuriverenga nevari kutaurawo nezvaro vari kuti bhuku racho rese ndofunga rineka kudhipisa, nekuti kuti ufunge kuti regai nditaure nyaya yangu yese kuitiwa apa zvakaoma. Asi ndambotaura zviya kuti kana vanhu vachikunzwa paredhiyo vachikuona patv vanoona kunge uri munhu akarongeka, zvinhu zvese zviri 100% correct. Hatipiwe mukana wekuti mamistakes nekuti vanhu vanofunga kuti takarongeka. Asi mubhuku iri pane chapter 10 yandakanyora inini yandakati dhipisei izvo. Ndofunga pandakapedza kunyora ndakatombotsveta bhuku iri. It was very emotional, it was very draining, nekuti ndakaita kudzokera kumashure kunyaya yakamboitika. Chapter iyi yandakaiti The Deep Dark Journey. Dark rwendo. Very dark. Indava wanga wafunge apa? Wanga waida kuita sei? Maichisamba pane nguva muupenyu hwangu yandakambofunga kuti ndofunga kufa kuri nani. Kana tichizvitaura paredhiyo tenge chibva tati munhu haafaniri asi semunhu unosvika pakudaro, and ndosaka ndakati dhipisei ipapo. It's not something I'm proud of. Zvinhu zvekuti ndikatanga kuzvitaura ndototi asi chii changa chamboitika paya, asi ndakati regai ndinyore nezvazvo. Asi ndinofara kuti uripo, nekuti pawataura paka dzaita kunge hope dzakaipa, dzaita kunge hope dzinotyisa, asi dzaunozomuka uchiona munhu wacho aripo. Asi regai ndiende kuvadi watariri nevatereri, mufunge upenyu hunomborema, upenyu hunombotenderera, zvinombonetsa, zvinombonamanuka, uchibatanidza zvichinamanuka, asi kufa kunouraya. Chokwadi. Musazombozviedza. Kufa kunouraya. Ndinokutenda tendai kuti uri pano. Ndinoda kuti ndimbodzokera zvakare kumashure. Tikakwereta izwi rechirungu ndinoti wakamboacta. Asi sitoziva kuti wakanga uri mumutambo wakaita mukurumbira. Ndotoziva kuti tatoonana Honorable Mavetera vakabvawo imomo, nevamwe vatori mhiri kwemakungwa vakabva mumutambo iyoyo we263. Ngatimbopindai tinzwe mazviri. Inini Maisamba ndofunga kubva kuchikoro ndaiva munhu anonyara. In fact ndiri munhu anonyara, ndinonyara zvekumira pamberi pevanhu izvo. So mazuva iwayo yakatanga 263 ndaishandira kuPSI Zimbabwe, inova yaisponsor studio. So patakagara tiri kuita maaudition evanhu vaiva role yaAntimendi. Antimendi huni paifanira kuita musikana wechidiki anogona kutaura chirungu, ane kabasa kake akaita so boss wangu, I remember boss wangu wechiIndia Shumitro, ndofunga takauya vanhu 4 or 5 zvichingonzi Shumitro ndobati iwo tendai enda ndiwe iwewo, ndikati boss zvikanzi imbotraya, ndikati zvekuacta aiwa. Saka vanhu vese vanga vari momba vati aiwa tendai imbotraya, ndobva ndatoenda paenda toauditiona. Aizvi zvikatonzi zvafamba, zvekuti yanga ringori mistake chaiyo, ndandisingambozvitarisira kuti ndozvigonawo. Ndizvozvo regai tikurudzireka vamwe. Chemberekwa chivi yakabika mabhuku. Vanhu vaiudza kuti abude muto, ikamwa muto. Saka kana manzwa chidaka-daka chekuti munoda kuedza zvinhu, kana vamwe vachikukurudzirai kuti muite zvinhu chero zvakanaka, chimboedzai. Munozoshamiswa pamwe, ndo inotozoita ndima yeupenyu hwenyu. Bhuku rakanakisa tendai iri. Saka iri bhuku iri rinowanika here muzvitoro? Kana kuti harisati, kana kuti tinototaura newe kana chii, nekuti vanhu vazhinji vangade kunzwa rungano rwerwendo rwako. Bhuku iri ndakambenge ndariendesa muzvitoro Maisamba ndichangoloncha. Asi ndakaona kuti vanhu vemuzvitoro dzimwe nguva vanobva vaisaka kekuti vanhu vaizodzoka vachiti bhuku taritadza. Ndobva ndachizoti kuchitoro kwandandiendesa chimbondidzoserai ndimbotengesa ndega. So panguva inoi vanhu vanokwanisa kundibata inini ndiri kutengesa ndega. Asi pane urongwa anofunga masvondo shomanana ari kuteera ekuti ndichange ndakumhanya nevamwe vanoita zvemobile, vane mobile library vandiri kutaura nawe zvino izvi zvakare paAmazon online, nekuti tine vakawanda vari kunze kwenyika uko vakakura vachinditira tendai tiri kudawo bhuku rako. So ndiri kuona kuti zvakakosha kuti ndiriise online, saka zvinhu zvandiri kushanda nazvo kuti zvinge zvichiitika mazuva mashomanana ari kuteera. Ndizvozvo chaizvo tendai unoziva waitira nyika ino
basa rakakura. Ikoko kushanda uri panhepfenyuro, ikoko kuenda uchinotandadza vanhu uchiridza, ikoko kuenda uri mushauri, uri MC, umai, ubasa, unyori hwohwu ndo watakudaidzira pachikuva chemhemberero. Ndinokupururudzira mwanangu. Ndinoda kuti Mwari vakuropafadze mubasa rako Tendai. Ramba uchiita. Kazhinji isusu tinoti kana watarisa mberi usatarise shure. Nyika ingataure vanhu vangadini asi iwe enda mberi. Pane mibvunzo miviri yekupedzisira yandinoda kubvunza yandogara ndichibvunza kuti iwe unozviona sei nyaya yesocial media indinoitora sesword munondo unocheka kuviri. Ngatipindei mazviri unoti kudini nyaya yesocial media? Iyo nyaya yekuti tingatopedza zuva rose samba tichitaura nezvayo nekuti nini ndiri mumwe wevanhu ndofunga vatingati very old school. Tiri kuedza kuti tione kuti ndinoshamiswa mhene kana vafanira kutaura old school ndiripo ndinovhunduka. Which old school? Saka tiri kuzama kuti tiite embrace social media iyi. Asi inini hangu chinhu chandinoona chiri kukanganisa vechidiki vedu ava vakurarama upenyu hwepasocial media maitsamba. Hapasisina privacy, hapasisina kuti ndiri kudawo kuita chinhu changu. Handizivi kuti takazvinzwa kupi kuti chese chawaita kararamiro kako kauri kuita zvese unofanira kuzviyanika pavanhu. Zviri kutibvisa unhu. Ndinoona sevanhu hatisisina unhu uyehuya hwekuti takakura tichiziva kuti pane zvakavandika muupenyu hwemunhu. Pane zvakavandika, pane zvatinofanira kuita sevanhu semazimbabwenzi. Taakutora zvekunzoko zvevatorwa ayo mashoko makukutu ari kutaurwa wadiwa tariri kuti ngatiregei kungotora dzimwe nguva pamwe hatina akanyatsotidzidzisa kana kuti hatina kuuya kuvana vedu kumhuri dzedu kuvaudza kuti kana uri pasocial media uri paruware rwenyika yepasi rose kunyange uri wega nefoni yako asi uri paruware ndozvotaurwa naTendai. Musayanike nekuti social media haikanganwe. Pane zuva razvinozoyera, pane zuva razvinozokutambudza iwe wakazviburitsa. Hanzi dzimwe nguva kana toda kutaura nevanhu tinosarudza wani kuti izvi ndichaudza amai, izvi ndichaudza nhingi, izvi ndichangotaura. Koko yakanakira muchidimbu yakanakirei? Aiwa iko kuti tiri kubatana nevanhu vakasiyana-siyana kwese kwekuti taimbozviziva here kuti ndichaonana nemunhu wandakadzidzisa naye grade 1 wakungoenda pasocial media unoti nhingi atobuda maakutotanga kutaura. Zvakandibatsira ndinoona even pakunyora bhuku rangu apa nekuti dzimwe nguva unenge uchida kuverifya zvinhu kuti zviya zvakaitika grade 1 ndizvo here zvandiri kunyora here. Wototsvaga aive best friend kudhara taive namabest friend ndizvozvo wakutomutsvaga mabest friend echokwadi asiri mabesti. Munoziva kuti zvasiyana mabff newedu zvatosiyana. So I think iri kubatsira ipapo pakuti tikwanise kuwanana nekukasika futi. Even hatisi nyika it's a global world. Hatisazoti isusu tiri muZimbabwe saka tinogara takazvivharira. Zvakakosha kuonawo kuti kunzewo kuchii kuitika vamwe vari kuzviitawo sei. Asi totora zvinotibatsira isu senyika sevanhu kwete kutora zvese. Hanzi kutora zvinokubatsira iwe senyika, semhuri, senharaunda. Hanzi nyika yose yakunge dunhu rimwe chete saka tapamwe chete. Mubvunzo wokupedzesera konya yemadrugs tinoziva kuti yarwadza Tendai pasi rose kunyange nemunyika yedu. Unoda kuti kudii kunyaya yemadrugs? Misodzi yangu inenge da kutobuda maitsamba tikatanga kutaura yemadrugs nekuti zviri kunyanya kurwadza zvacho ndezvekuti hatisi kuona chiedza kwatiri kuenda uko. Asi zuva nezuva tiri kutarisa tichiona vana vedu maitsamba. Mwana wavo akaforera uchiedza kuti aende kuchikoro, ende zveshuwa aenda kuchikoro, ende zveshuwa aita degree, apedza degree mwana ndochiitei naye. So dzimweni dzenguva hongu tiri kurwadziwa sevabereki. Tiri kurwadziwa senyika kuti onai zviri kuita vana vedu. Asi senyika ngatitarisei kuti tovapei vana ava. Vapedza chikoro, aita zvakanaka zveshuwa. Ngatigadzirisane ipapa pekuti tione kuti vana vedu vawana zvekuita. In as much as tiri kutaura kuti mazuva ano ngatidzidzisei vana kushandisa maoko. Zvakanaka ngavashandise maoko. Asi ndinoti senyika
tikasvika pekuti taakurevivha zvakare maindastry edu nokuti hakuna nyika inomborarama vanhu vachingoita zvemaoko, tinotoda indastry kunzoko. Saka izvo zvikagadzirika maisamba vana vedu vakaziva gwara rekuti ndikapedza chikoro ndiri kufamba ndakadai, ndinoona zvinobatsira. Ende ndinongoda kuti vana vedu ivava ngavadzidze kutaura nesu maisamba. Isusuwo tigovawanirawo nguva. Tovawanira nguva isusu nekuteerera zvavari kutaura. Zviri two way. Ndizvozvo mashoko makukutu echenjedzo. Isu tinongoti chiri mumusakasaka chinozvinzwira. Iwewe nesu ndisu Zimbabwe yacho. Iwewe nesu ndisu industry dzacho. Toita sei? Tinozivana, tinobatsirana. Ndizvozvo mashoko ari pano ekuti ngatigadzirisei zvinhu zvedu sezvazvinogara zvitaurwa nemukuru wenyika kuti aiwa iyesu sehurukuro dzatiri kuita pano kuti dai zvadai iwe neni navo neavo tinogona kuti zvinhu zvedu zvifambe. Munongoziva kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei ndiri kutaura naTendai Sweet magona maisamba magona ndogara zvitaura kuti zvinotaurwa neka-attitude so ndokuti zvibude manyatsogona maita henyu. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata asi hatigone kupedzaka tisina kutenda dande mutande. Maisamba Show is powered by Dande Mutande. Mazviona kavadi vatariri nevateereri kuti nedande mutande zvaendeka nekutenda musha watakagara watakapiwa neshamwari dzedu dzeWamambo Space Creatives. Ngatisanganei zvakare pane chimwe chikamu panguva imwe chete svondoronoya. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.